Hello guys, hi guys, how are you guys? How are you? How are you guys? How are you guys? I hope you have your drinks guys. Hanzi anogona hapa vhudzi ari kugona. Hapa vhudzi ari kugona kani. Pavhudzi ari kugona, ari kugona. Ari kugona, ari kugona, ari kugona pavhudzi. Apa vhudzi ari kunyatsogona kani guys. Ari kugona. Ari kugona. Right. Guys, fambai nebhora katingaita ndingatanga kuti ndidedze guest muri 249 here guys. Imimi itai muchikurumidza kudedzana guys. Tisvike pa 550 ndobva ndatanga. Teganai muchishare live handiti izuva rinogwadza nhasi. It's an emotional Saturday. Izuva rinogwadza. Hanzi naTumelo, thank you for coming. Tumelo. Ndauya. Wanitengerere amarulasha. Kwa maskwera sei kuvasikana? Maskwera sei muri right here midway. I hope you are good. Ari sei komagudza kumboko. Ari sei komagudza. Gudza riya ranetsa. Obinyo. No marume vanopenga chaiko mabita X. Right. Thank you, Catherine. Thank you, Nometa. Tapa 300. Sharon Monzora say. Fambai guys, Tapa 301. Thank you, Tumelo. Itaitinde guys. I hope you weekend in us. I hope. Cheers to all that are drinking, guys. Cheers. Cheers to all those that are drinking today. But guys, ina nchafa ngokupota nchimwa doro isere kwai rinofutisa na imi kwai doro rinofutisa ino nikunaka kuita marula iyo yevedwe kwai rinofutisa doro mai mwana shuwa kwai rinofutisa pamwe ndiro kungowedzera dakupaduka kudai mai mwana kuita chirevu chakaenzana neuyu zvakaoma sikana sidwe amen. Fambai nebhora guys, fambai nebhora tisvike pa 550 then ndobva ndaunza maguest wekutanga. Guest wekutanga. Hey, thank you Fari. Guest wekutanga tozopinda muguest wechipiri. Saka guys, be prepared kuti we can be here up until 6 or 8, maybe up until past 9 kokoko. Takagara pana past 9 10. Zvakanaka chaizvo nhasi Father Diaries aiwa vaenda kugala kudina gala ikubasa. Kwaendei ndinokoti usara kumbaini. Tini live. Tikati takarasha kids dzemagaraji dzoti dziri kupi. Kids garage. Tikati dze garage kids negedhi. Ukana munhu akavhura kaba mota dzese tisipo. Kana indai. Izvo zvakutoda kusara nchiuya pa live. Izvo zvakusa message kwai munoda kupinda live zvinda kuona chaita notification mapinda pa live. Tikati ndapinda pa live. Takarinda mbavha kuti kana youya tobva tairova. Muri wero here. Hanzi ndosaka muchibvunza kuti muri wero here. Ina ndizi kuti wero yamunenge mushara inorevei. I don't know what that means though. Wero kuti inorevei. I don't know what that means. Kuti wero yenyu inoreva chi. I don't know it. Saka mukataura neslang ina ndingazwisisi. Beta kutaura sezvazviri kuti wero maita mimba here, magwara here, hameno zvamuri kureva tobva ndakukupindurai ka 1 ipapo. Anomaona? Ndatongopindura ka 1 kuti aiwa mimba handina 1 2 aiwa chigwera handisi kugwara. Munhu anogwara hafuti naye munhu anogwara anohunda anofuti here munhu anogwara hafuti anohunda munhu anogwara kutongosimba uko kutongo ameno pamwe ndo bhodhi yacho yakazongo inongoyawo kana wakura bhodhi dzinongoya wakura uri slender ungona uchitoka padi utisha kuti zviri kubva nekupi ndo zvitongoitika ipapo utisha kuti zviri kubva nekupi. Saka ndaitoti nemurume ngati manje ninge wakuita kunge ndiwe mudiki. Ini ndakuita kunge ndini seMbwa. Kuti wewe unenge wangu kwai doro rinosimbisa ndozvandakaudzwa ini. Ndozvandawa ini ndichitsanzwa doro rinofutisa. Kujimuko. Tachitaura nyaya yedoro iyo nhasi iyo ina mwakadzi makuseni. Tichiti nyaya yedoro mwachiti madina ndikuta doro kanzi usanyanya kuti masere kunofuta. Pane munhu akadaro sure plus
DQ ndiye mnakaona Father Diaries pa fair in person. DQ akaona Father Diaries in person akataura navo in person. Kwararuko. Right. Hanzi muri bobo ere. Bozve kuti. Hanzi rinofutisa plus inini andotani pamwewo ameno tichagoza tachingodza nazvo zvenyu nemaoko kujimu kuda tachingonyeperana tachingoita seameno. Kwai musamwe ma-cold drinks. Chichichi. Hanimona inine madira mondoona guys chigara nchimwa kokuya. Kwai sugar. Musamwe sugar. Ine ndanyatsofunga kuti inogona kutore iyo chaiyo sugar. Ndocho ndinogona kuva chakandiwedzera kusimba. Nokuti ma-cold drink anenge ari mupandiro makoko. Kwete Fanta, kwete Sprite, Coca-Cola chaiyo. Coca-Cola. Kana ndikataka kugarira zvangu Coca-Cola ndiri wani kudai so ndakanisa mfiriji uchipisa kudai. Kunopisa guys. Saka sometimes zvinozongokutuma kuti umwe Coca-Cola iyoyo usingadi. Hanimona ndobva ndaiti ma-ice blocks cho ndobva ndanyatsa kugara zvangu ndakadai ndichinyatsa kusvetura. Imi andofunga ndiyo imwe yakadondiwedzera ini. Hanzi doro rinofutisa rafu. Handimona. Shuwa zvanga zvichitaugwa uko. Zvataugwa even madrinks andomwaya. Hanimona. Zvatotaugwa zvikanzi ndikatoti nimadiro anoita koku zvikanzi mai wesi. Kwaipa koku imwe mvura ndikati izvo ndo zvisingaitizve. Zvokuti ndimwe mvura pa zvikanzi munofanira kutomwa mvura. Kwanzi especially padumbu koku ma1. Thank you nono. Ndatozonyatso zvifunga ngati inofanira kunge iri koku kwandiri nini. Zvino how can I end this loving tone and loving of this koku? Hairegeki koku zvako iwe eki. Ndatambura nekoko doro ndingarega ndakana basa naro. But pakoko vasikanaka. Tinganyepera amene kuda zvinoitazvo. Koko kura ndokuti cold drink zvona inometa chokwadi taurako. Zvokana kwai haimwiwi saka ndomwa kwai imwe mvura. Ndingazvigone zvemvura. Nemugaro wakabata chigubhu chemvura kudai. Mvura yakanaka kune vanogona kuimwa. Animoona. Inangu sugar muti handimwe sugar chaichai ndofarira sweetener yaya. Izvo ndosha kuti aufa. Tingaonda nekupi izvozvi pamusi wa4 apa pa next week tiri ku belated birthday ku guys. Iye wakagadzira sikeke rakagadzira uyu sikeke uyu weini uyu wakagadzira sikeke mazi sugar waye mazi ice sugar tedi chinokwada buda tichinonanzva tichinodla mazi sugar moti kwa guys tiri kufuta pakadaro moti kwa tika kufuta kwadaro anzi ndosaka roma nezvimimba muteko uri guys ka asi kuti chete vanhu mune utsinye patenge tichiri mwapa chiri pomba mutauri kana ndazouya nazvo ndotaura zvandawa masiti motaka kubvumirana kuti kwanza hamuna kufuta mune bhodhi yemunhu wemukadzi kanaka unoona pandiri kuzoti ndafuta unoziva kuti ndafuta papi handina kufuta zvokuti chi kumeso dumbu rakuuya ndandisina dumbu ini dumbu rakuuya gumbo rangu chero chero kudai rafutawo kudai handiona panonesa magaro zvinoendera nazvo magaro akabva akurawo kudai indine garo kai garo robva rakurawo kudai hipu zvakare ndine hipu kai hipu ndobva rakurawo kudai saka ndakangokura bhodhi ndoshiya kuti zvinonyatso kumbofamba sei zviri kufamba sei anzi ndatenyavhera joni iti manje pafisi drink ndo pari kunetsa pafisi drink apa sha plus maindiona pana panchimwe zvima-energy drink zvazva play iya inonzi play energy drink yaya mai mwana ndinenge ndine zvikatoni zvema-energy drink aya mufunge ishuga yakandisimbisa kana munoudzana ikoko kuvaroyi kuti kwai ishuga yandodla stereki nokuti ndinayo ndinoiwana shuga nekokokora saka ndozvandomwa nezvakandifutisa moenda kunoudzana varoyi varoda nyatsokuziva nezvangu kuti ndiri kufuta nei moenda kunovaudza ikoko handoda kuziva kuti ndiri kufuta nei ungadoda kuita consent nekuziva kuti kwai mafuta muri wero ko mai vako iwe vanenge vakatofutawo utodza kuita concern wari kuti kufamily kwenyu kuna vanhu vakafutawo vari kuita kufuta nei ngoda hauna ukama neni hauna ukama neni haundizivi handisi kudla grocery rekuba kwenyu handisi kumwa doro rekuba kwenyu handisi kudla makeke ekumba kwenyu ndikudla keke rawei iwoda kundikwaindaku woda kundionderei for who for one nyama for munhu womukadzi yes tinawo magaro eni shumbresi zvose nemahips netite chimwe doro racho tongozoonawo kufuta mberiko kwanzi namilimeo I don't care what anyone says kufuta is bad wona ndinogona kuve ndakafuta riri bhonzo rangu but ndiri fit zvakafanana neni unozviziva meo kuti ndoenda kugym you know that ukaona ndichienda kugym every day body isingaperi
unganditi ndakafuta ibhonzo rangu ndo zvariri. Like I told you kuti my mom was big. Ibhonzo rangu rinenge rakadaro, but inini wacho ndiri fit kudarika iwewe usina kufuta kusimba kwacho zvakandakaita izvi. Andiwana, because it's not all of us who can get slim. How many people have you seen vari mugym vari fit kudai vari squat garo resquat chairo but asina kuonda? Vangani akatosimba kudai but ari fit. Saka zvinodependa kana wakangofutawo kudai uri munhu akango then panenge pane danger ipapapo. But ukaita munhu wekuti ibhodhi yako wakasimba handiona but you are fit sesu so ndatambura ku100 pesina paya guys weights ndandakundikana. Ndimona there's nothing that you can do. Tungogamcha ndo zviripo asi ndezati ndiri fit. Ukandoti pazvibhakira timindisana dai so ndinotokuwisa mai mwana kutokukondongora chaiko. Guys 550 tasvika. Right, tikutamba zvedu guys, we are joking. Maswera sei guys. Aiwa tasangana nhasi panguva ya ino iyi yezuva ranhasi Saturday guys. I'm compensating you anditi for live yanesuro. Handisina kuzokwanisa kuti ndiuye so zvinaka ndakakupromisa life nesuro handiti because ndakakudzani kati mukana sina kuuya family time handiti so it was family time handiti vauya baba vaya vatanga kuti hey chichinyaya bhora chivakona tatopisa tatogara. Then from there antimaona ndobva ndatangozotandara zvokutandara zviya zvokutandara kusvikira late kuti ndichazoya palive ndakaona kuti hazvitatoiti anoona. Saka guys nyaya ndiri kuda ngoya nayo panapa nhasi nati I'm compensating live yanezuro kutite. Saka nhasi I hope muripo hanzi muri kudyei. I love you too Willy. No, I'm drinking amarula antika tikapedza live iyi tichapinda mune imwe live handitika ndoda kuti muone kuti upenyu chii mudzidze. Musangoita live dzekuya kuzongoteerera muchinda mudzidze wana zvamunodzidza pamalive aya. Regai titange ine guest yekutanga iri pano handitika munzwe nyaya yamai vari pano tozotaura zvizhinji kumashure uku kana tapedza munzwewo henyu. Ndoda kuti mungonzwa rafu ine vanhurume kana tozovati varume imbwa tovatuka hanzi kumanama atizizve manama tiko kumanama isu chichinonzi nama. What is nama? Gomo rekupi? Hello maswera sei? Maswera utete. Ndaswera right. Ndave palive sekutaura kwataita handitika saka toda kuti murondedzere nyaya sekundorodzera kwamaita bva pakutanga handitika motaura nyaya yacho kuti vanhu vakwanise kunyatsonzwisisa kuti nyaya yakamira sei. Timaita basa. Ndingati ndiri mukadzi ane 43 years. Kubva kutanga kukuna kwatakaita takadanana muna 2006. Kubva tazorora pandakamuda tainguwe ini ndichishanda kwangu iye achishanda kwake kumusha. Saka ini ndaienda kubasa iye achiendawo kubasa asi kubva tanana handina musi wakamboti kana akambondipa sendi rake. Anga ari munhu anga asina kana chinhu kana pendi rekupfeka anga ngori nezvitambo chete. Bhutsu aisapfeka bhutsu aingopfeka maslippers acho kungoti akatofamba akanongapo kunge munhu anopenga. Saka inini semunhu ndakanga ndichinamata ndiye munhu ndandakanamatira kuti ndiri kuda munhu asina kana chiwe kutanga naye because first marriage ndakanga ndasangana nemumwe murume asi anga ine zvinhu zvake ndobva ndazoramba kugarepo nenyaya yekuti anga ine mumwe mukadzi ndikati handidi kuputsa imba yemunhu ndobva ndaenda kumba kwedu. Saka ndobva tadanana zvakadaro ndobva tachibva tachindomuintrodusa kuhama dzangu zveshuwa vanhu vekusha kwedu wakamutambira asi wakandiona sekunge ndinopenga nekuti ndakamutora asina chiro ndobva ngomugamuchira tichiita mari icho ekuenda kumaminda kwewanhu tichisungirira mari achibva atora achibva andoroora nemari yemari icho ekusakura ndo yakandoresa achibva ati ndiri kuda kuchata ndobva tatora mari iyoyo futi bva tashanda futi saizvozvo bva tabatanidza mari ndobva tandochata tachata kudaro ndobva tatorana kubva tautanga kugara tese takugara tese takunga titogara kune imwe nzvimbo asi kusiri kwawo noti kwawo chaiko wakati uyu anonetsa marambire ane vakadzi akutoda kuti agare kuhama dzemukadzi nekuti ini ndanga ndanhamba 4
achikuyi akaroora akaramba angani wana 3 ini ndiri wechifu ndobva taita mwana wedu wekutanga asi takagara kudaro kuita kuti zvanga zvakanaka kutotanga ndisati ndatoita mwana zvanga zvakatoshata ndichitombomuramba kuti achamwari handichakudi achidzoka ndobva ndaita mwana ndobva atanga kundirowa ndaita mari ndaitengesa pamwe pacho kunenge kuri kure ndaimupa hembe dzangu kuti unotengesa hembe dziya ndondohodha iye unotengesa andotengesa mari yando yakuenda nayo kumagirlfriends saka ndaingoshingirira semunhu wandinoda iye asina kana andawe yachida magirlfriends nemari yenyu nemari yangu ende panenge aita girlfriend ka ndinotozvibata akatomboita girlfriend yemuchechi chaiyo saka tikatombotorwa tikaenda kucheche tikanokanzerwa azonyatsoona kuti apa ndiri kubva kunotengesa ndokubva auya ndokubva andirowa ndiri kubva kunotengesa ndobva apa ndashaya nechaandirowera ndikati kana ndobva ndondoripota kumapurisa ndobva ndaripota ndobva ndaidzwa ukoti ndobva taenda ukoti zvikanzi iwewe chii chauri kuda mukadzi ndikati murume makazara wano ndikati murume ine handichadi zvikanzi iwewe sinzi wautadi murume takupa kuti second chance urikuda mukadzi zvikanzi ini mukadzi ndiri kumuda zvikanzi alright 5 years usingarowi mukadzi zvikanzi alright ndobva zvikanzi chidzokerai ndobva tadzokera ubva tagara hazvina kunge zviri nyore akati ndakuenda kunotsvaga basa ndikati alright ndokubva aenda kuharare akaenda kunotsvaga basa tikati endai ari kuti ari kuenda kubasa ari kuenda kumagirlfriends ndichirongedzera chikafu chichitoenda kambouya rimwe gore abva uya akabata mari haana kuya nechikafu chakawanda ndokubva auya zvikanzi mari yandinayo $20 ndoda kuendesa ndine munhu anditumidzira kuti ndindope munhu mari ndikataura iti endai ndokubva atora mari ya $20 iya ndobva aenda ndokubva andorohwa kwaakaenda ikoko achibva azvimba kurohwa zvekutokunga kuti kumeso kukatonge kwakuwara haana kudzoka pamba nekuti akanga achitopfuurira kuenda mberi ndokubva afona ariko kuti ndarohwa nematsotsi pano saka ini sekuziva munhu ndikati aiwa inenge richamuyambopiwa naMwari zvapora ere zvironda ndichingodaro vachizodzoka manje kumba achidzoka agara manje asakanza hakuna basa pana chauyiwa nacho tagara yedu ndobva tazotama kwatatiri ndobva taenda kune imwe nzvimbo ndichinotange pedu zvedu tega ndobva taenda ipapo patanowaka zvakanaka tega anga asina kana huku kana imbwa zvandokuta kuti anga asina chinhu ndakamuda akadaro taidya muriwo usina mafuta asi wainaka tiri munhamo taiwe vanhu venhamo chaiwo ndobva tagara paya tichishanda ndobva tarima fodya akaenda kanotengesa handina chandakawana ndobva tatenga mudziyo watakatenga ndobva taisa mumba mudziyo watakatenga uya bva tazogara ndobva tatenga nemafeteza kutisa mumba iye ndobva aenda akati ndafunga kuti ndiende aifona kana kufonera magirlfriends chaiwo ndirimo anga asina kana zviya zvokuti ndichafona mumba ndiri kwangu ndega mumwe musi ndobva ndapinda mumba akagara muzuva zvokumusha zviya akagara mupa pachikuwa ari kufona zvikanzi ndoda kuti unditengere migomo saka ndikati muri kutaura nani abva ataura amai wemwana wanga akamborambana naye yake mumusha zvikanzi ndoda kuti akutengere migomo ndikati muchiti kumukadzi wenyu mugirlfriend yenyu moti muda migomo yekundipa inini zvikanzi ndikati aiwa regedzai zvenyu zvandinazvo izvozvo zvakaringana ndobva tagara ndobva mari yefodya iyeyi tatenga mafetilizer zvikanzi ndafunga kuti ndiende kubasa ndikati alright baba makasununguka endai ndobva aenda kuhanzvadzi yake zvikanzi tete ndafunga kuenda kubasa zvikanzi alright endai zvikanzi asi handina mari zvikandotengesa mafetilizer zvikanzi alright tete waya ndowaaironga nawo inini taisaudzwa chinhu aironga nanzvadzi yake zvese ndobva tete waya wafona zvikanzi murume atakuenda kubasa ndikati akasununguka ini chandaitira kuti ngaaende ndaiti ndifurwe nemhiko ngaaende akure nekuti ndanga ndisina zuva rekuti nhasi ndavhara nemurume panga pasina saka ndikati akanga aende tlesi zvaanani ndombozurura ndokubva waenda kubasa kuya wachitumidzira mari kana chikafu chaienda nekuna tete ikoko ndokwazvaiuya nako
inini handina chandaipiwa kana zvirikutoya zvinotoya zvakanzi izvi wovhura wotaura kuti izvi ndo zvandadzinde zvangu inoti wotora woenda ndakangozvigamuchira zvakadaro. Inini chandaiita murume ari kubasa inini ndaitoenda kumaricho ndikatora vana wake ndikagara nawo ndaienda kumaricho ndichitenga chikafu chekuti tidye hembe chaidze kuti wapfeke ndaiendera kumaricho ndaivatora sevana vangu semunhu wandakaiwana wake ndanga ndakavatoagamuchira ndobva tagara aenda kubasa kuya akadzoka ambogari nguva hombe kana akauya ine chaakatenga handidi kunyepa akauya ine chaakatotenga chine chiri kutopfuura chine chiri chatete chisi changu ini ndakatengerwa bhutsu peya imweyo akambouya kumusha zvimapushi so tagara ndikati bauya kuno wana ndobva wazotorwa wachienda unochengetwa ukumwa ndobva ndachizodza iwewe chididi ndikati ngocho ndobva azofona akati ndoda kuti uye kubasa ndikati handikwanisi kuya kubasa nenyaya yekuti ndine wana apa ari kutotaura ikoko murungu ari kundifonera kuti muri kuuya mese here iye atori maharare kuwakadzi akatisi kuuya tesemba svika ndoda kuti muye mese ndofunga anga azvionawo kuti munhu yaasi kuibata anokuti tiuye tese sei ndobva tatogara yakuno kubasa vatumidzira mari ubva ndatora pasipoti ndobva ndauya kunoko ndichisvika kuno handina kutora mazuva ndokubva ndabata meseji yemukadzi mufoni mavo ndakangovhurawo mufoni musi iwoyo ndobva ndaona hamune meseji yatumidzirwa azvitumira asina kupfeka pendi ndikutaura nyaya yekupfeka kubva kumusoro svika kutsuka ari kuzvitumira ndokubva ndafonera munhu uya akatorembedza chaikofonera munhu ndobva ndafona akanga akaita zvekugara akazvitora picha akaita kugara ndobva atumidzira asi chinhu chichitoonekwa makadini chinhu chaitoonekwa chaida kutumira ndochaida kutumira ndochaakatumira ndochaakatumira saka ine kuziva kuti pendi iri nderababa wekwedu iri sofa rakagarwa iri ndere pabasa ndokubva mirai saka akakurura kubasa kuti azvitore pikicha pamba patinogara panga pasina wanhu tinogara tega right saka ndokubva ini nekuti nguva zhinji pamwe nendiri kubika uko nguva zhinji imba yanga isiri imba yekuti imbaba handizoni ndingati chii hatisiri murudoba ndobva ndamufonera munhu uya ndikati imimi foto ramatumira ndere murume wangu akashaya zvikanzi sorry handina kuzviziva ndi2018 handina kuzviziva ende iye akati hana mukadzi ndikati aiwa ndiriko tine wana 5 nemuchato pamusoro zvikanzi sorry handina kuzviziva ndikati aiwa izvozvi mazviziva kubva ipapo iwo wachisvika ndobva ndaona meseji iye ndobva ndatoti handina kutaura nawo iwo ndofunga ndo wakachizotaurirwa kuti ndo zviripo munhu ndambotaura nemukadzi wako wakangoramba wakanyarara ende hawana kana kubvunza saka tete manje bva ndazobata mameseji manje wari kutaura nemukadzi wari kutotaura nawo zvikanzi kwewe waitirei kuti mukadzi wako azive nyaya dzatiri kuronga idzi zvazomboita sei ndobva ndapindurawo tete uri kundirewawo nemurume ndobva ndapindura ndikati tete makadini ndimi maiguru ndikati zvikanzi anoti ndimini mukomwe ndipi ndikati wapo basi ndini anzi orit agada ndobva kune mukoma maitirei kuti mai awawo nefoni wabate manamba angu aya wataure nene ngei nhasi wabata foni yenyu zvikanzi ndikataiwa ndini ndichiripo mukoma wasati wadzoka ndobva paya tanyaramba tagara nekuti vanga vachiwirirana ndinofunga dhiri wanga wari wese mudhiri remukadzi hama zhinji ndofunga dzaitosiva tagara paya wabva wazoti gore rapera pese apa waitumira mari yaienda kuuri ndichitoona kuti mari iri kuenda kugirlfriend ndichitobvunza muri kuendesa mari pane kuti mutore mari iyi ichengete wana wenyu musachengete
kwete wangu wairi watina wawo magara awo amuchengeti aisachengeta kana kunzi ari kuda kumusha anotenga 5 kg yerice 5 kg yesugar 5 kg yeflour bhokisi rake remafuta bhokisi mugomo wake wemafuta kana kuti 10 liters zvinhu zvegore chikafu chegore ichi chandiri kutaurira ichi obva ati handiendese mwedzi wega wega nekuti ndikaendesa mai wako wanobva wadya nevana wangu ndikati saka muri kuda kuti wana wenyu wabikirwe pawo wega here ini ndendaimeka sure kuti mwedzi wega wega ndaendesa chikafu ndobva tagara ini chingokuendesa hangu chikafu kuwana iwo handichatarisi kana fizi yechikoro chaiyo kuwana hawana chavaita kuwaka kanga takangowaka 3 rooms ndobva tasiya yakadaro haina kuiswa floor haina kuplan zvikanzi handichade zvekumusha saka iye anga ari kuziva kuti ane dhiri rake raakuda kuita zvikanzi musha uya handichawaki handichapedzesi indobva ndapedzesa musha uya nemari yangu achipopota ndichiita wana ndichichengeta handina chandairegera kuita tiri kugara zvese ndaita mwedzi wega wega ndotoona kuti saka mari yaimbopindira mufoni mawo maakaunti mawo ndobva ndazozviona kuti inini ndiri kuzopiwa yachenji pafoni munhu abva ari kutaura negirlfriend ndobva ndaenda kubasa ndobva ndandogadzirisa ndobva ndavhura yangu akaunti ndikati aiko zvinezvi mari yangu nekuti hapana imba ndobva tagara chibva waenda kumba gore rakapera 2021 ndokubva waenda kumusha pawaenda kumusha takawaka kumusha zvatawaka kumusha iwo kumusha wawasimudza chidziro che3 rooms zvandiri kuudza iwabva wasiya ndapedzesa ndega ndandowaka kutaundi ndopa girlfriend ndaenda naro kundogara 2 weeks ari kugirlfriend kumba kwenyu koko yekutaundi kutauni ehe nekuti yatopera kwasara plaster chete ndokubva andogara ikoko kuwana anga ari kugirlfriend pesa apa ndakumba kundogara mwedzi nehafu tinoenda gore kupera kwegore ndaundoona wana vandoona 3 days ndobva atoenda pa3 days pacho kuenda nezvinhu zvinoshamisira zvinhu zvandakuverengera ndo zvaandaenda nazvo gore kubva ndagara abva adzoka kuno haana chaakataura inini ndotonzwa newanhu zvikanzi adarika mubvuma ndikati alright ini aisataura neni ari kumusha haana kumbobvira ataura neni vadzoka ndobva ndanzwa tikati wadarika mubvuma zvikanzi ndikati alright ndobva ndanzwa nepaari furwa muno ndikati hoi pandanzwa kuti ndokwawaari ndikati abva ndangopa munhu paanzi aifanira pamba after 2 hours ndokubva waswera ndokubva warara nekuti yaive friday bva wati saturday sunday ndikati regai ndibate munhu nekuti anobvunzwa ndini hama dzinoti ari mumaoko mako muri mese regai vandafona nerimwe line haana kudaira vandafona nerimwe line vandatsvaga rimwe line rangu vandafona vawadaira saka kunatanga asingadi kudaira line renyu imini ndoranga rakabloko anga asingadi kudaira inini ba ndikati saka paakatodaira achiti halo tsana ndikati halo muri sei zvikanzi ndiri right ndikati muri safe here kwamuri zvikanzi ndiri safe ndikati alright babai ndobva ndakata foni ndobva ndatotanga kutobika ubva ndadya ubva ndarara asi chikafu chaitopinda chikafu chaitopinda mamaitodya chikafu chaitopinda changa chakupinda nekuti pa14 yenda ndanga ndajaira okay chaitopinda mai nekuti ndanzwa kuti munhu mupenyu chinotodzika ndokubva ndachiti regai ndiende ndinorare ndobva ndapedza vandandorara ndanorara ndokubva afona zvikanzi ndiri kuuya mangwana ndikati alright achipedza kuti ndiri kuuya mangwana ndokubva aisa message vatumidzira munhu akapfeka bumshot ndokubva ndati ndichingoiona message iyoyo ndobva ndati asi ndokwamuri ndokubva wadhirita zvikanzi yarasika hoi saka muri kunditumira kuti tese zvikanzi handinawo kutumira ndanga ine kwainga iri kutoenda ndikati munongonditaura kuti amuri hazvina musha
ndobva wanyarara ndobva wachitsvaga mumwe munhu wandisingaziva ndobva tanga kutondifonera hei muri kutuka murume kuti murume ari kugirlfriend zvazodai ndikati amboripi ini mumbori hani tikanzi ini ndiri mudzukuru ndikati sinzi ndakaroorwa handina musi wandakambokuonai handina kana musi wandakambotaura nevine pafoni nhasi uno ndo pamakutaura neni nenyaya yekuti taura nemurume wangu kuti wanditumira meseji yegirlfriend wanditumira picture regirlfriend kwaudhilita here munhu vyobva tanga wakundituka panga ndikati inobva ndabloka ndikati nandidi zvinondinetsa bva ndabloka bva ndanyarara chimangwana acho inobva ndamuka bva ndaenda kubasa bva ndadzoka munhu apo vatatomhoresana akauya nedowi rake akauya nematemba zvikanzi dowi rangu usabate akaine 10 liters ndikati aiwa handibatiba vauya nematemba svika matemba angu usabate ndikatihoi bva ndasiya zvirimo kugeza taiti mumwe anogeza mubathroom mushawa mumwe anoisa sipo pakona mumwe achiisa sipo pakona hapana munhu anobata sipo yemumwe nekuti ndakanga ndanzi usabate zvinhu zvangu ndikitoora hiti asi baba zvandakuda kutaura ndezvekuti mufuwa wauyo uchirara neni handigezi neyangu ndogeza neyako ndanga ndakutoitawo chibhinya nekuti ndiyanga andifundisa ndikati musuwa unenge warara neni handibate sipo yako zvikanzoka ngawabata yangu toatakurana ndikati hazvina mhosva saka aingogara achiti ndichakurowa ndokukanda kumakarwe ndichakurowa ndokukanda kurwizi saka ndichimboudza hama dzangu kuti wedu wendo zvandokusangana nazvo zvikanzi aiwa shingira ndo zvinoita imba ende inini wacho ndaishinga noti kuti ndingoti handikudi muchato watinawo tine chapter 5 chapter 11.5.11 saka ndikati kuti ndimurambeka ini ndindosungwa nemutemo kana iye aona zvamunetsa achataura zvikanzi wewe munomu inini handitenge chikafu saka paiti pamaishandisa umwe neumwe sipo yake mchinzi musabate dovi rangu namatemba angu zviri mumba aitouya kuhovata neme aiuya taisarara imba imwe chete anga akurara ndingati kana kuti kubva pamumba yatairaraka imba yacho yanga ichiti inorara vashadzega imba yekumurungu iri yega aienda kunotsvaga rumu kumurungu ndo yandorara ouya usiku omuka kubva kwanenge ariko kwanogona muka kairi katatu kana ka4 kairi 3 kana ka4 pamwe pacho anogona muka inozwa kuti ndinomuka kuenda kubasa ka6 anogona kuya na 5 to 6 zokuvatai ndoti akusiko handi rudo ndikati harusi rudo uru iwe uri kuzoti ndakumuka kuenda kubasa iwe wakutanga kuuya wambonge uri ipi saka usiku aitoita kana ka4 achiti akaita opedza odzokera unovata uko kana apa ufungazvo odzoka zvopama ka4 airara achifamba airara achifamba tete saka zvekuti ndakatozomboti iwe ausi mweya wetsvina here uyu zvekuti unoenda akanga atopedza obva atobuda ndikati unoziva kuti uru harusi rudo asi kuti uri kundishandisa zvikanzi ndiri kushandisa setoilet achitoita romance chaiyo achitota anongouya ukwira kuita jongwe haiti romance adini anongosvika otokukurira bhurugwa rake otongoita anga ari kuda kuaurisa yaitobva yakatomira aitouya yakatomira inini ndakatofa nehope saka kana kuti anenge ari kumira uyo kana kuti kumira nemapono handizivi otosvika oita zvaanoita opedza otoenda saka ndoti ukuziva kuti pamwe pacho zvinenge zvichitondirwadza handichanzwi kuti ndiri kuita ndiri kumurudo asi kuti ndiri mucheri zvika ndiri kushandisa setoilet ndikati manje baba toilet iya yakuzara ani ndakanga ndakutaura ndikati toilet iya yakuchizara manje muchachipekuitira zvikanzi iwe kana waona zvakunetsa buda ndikati munomuka handibudi ndingadai ndakabuda kudhara ndinototi kana ukandirowa ndichatenderera kuseri kwedhoo ndichidzoka ende zveshuwa aiti kana akapopota kana akaita sei handina musi wandakabuda kuti ndakwenda ndakarongedza ka1 ndikati shamwari ndakarongedza ka1 iko zvine zvokwana ndirongedza bhavha ndikuenda kuwachene nekudzoka handirongedza kuti ndakwenda umba saka ndobva nyatsoona kuti munhu zveshuwa ane nharo haatobudi zvachose ndopakaenda kumusha ndokubva andoroora pakana kudzoka kutaura
haana kutaura. Asi kubva kare nekare taiti tikabuda mumba kunoku nekuti kunoku ndingangoti ndane 5 years ndiri munomu. Pa5 years dzandagara idzodzo ndaitarisira kuti padzimweni dzenguva hakuna wana change tine rudo. Ndinogona kubva pamba achifara, ndinodzoka manheru munhu agumbuka. Ndosheka kuziva kuti agumbuka nei, ndamugumburisa ndandiri pano here. Kana ndikaenda kubasa rakagumbuka ndogona kudzoka kufara. Saka imba yacho yanga yakundiconfuse, ndandisi mumba ndandiri mujeri. Asi ndaingozvigamuchira ndikati padzimweni dzenguva ndo zvinoita dzimba. Ndobva ndagara ndaenda ini ndobva ndatoataura ndikati aiwa une malivhi anosiyana. Inini livhi rangobuda ndakuenda kumba bva ndaenda kumba muna December. Ndobva ndandoudzwa kunzi anga aine mukadzi kuno uruzviziva here. Ndikati handisi kuzviziva si munhu wangu semunhu wevakadzi ndatojaira kuti anongoita vakadzi. Saka ndajaira. Saka pese pandinoendera kumusha ndaienda kumatest. Tindione kuti ndangojaira kuti iyi imbwa yangu inondoba mazai amba inoita sei inodzoka. Ndozvandaita. Saka apa kanga abva atoenda. Ndikataiwa kanzi anga ine mukadzi atonoura. Ndikataiwa kana roora tichazvinzwa. Aiwa vana vanga vanavo 2. Vanga vane murume anga ane vana vake 3. Ivo vakaita vana 2 nemurume uyu. Saka vanga vane vana 5. Vana vavo vanotori vana vatokura. Last born I think is 10 years, andi? Ine 10 years. Andi. Saka nzimba ndatodzwa nzanga ine mukadzi ndikataiwa zvina musha. Ndobva ndaudzwa futi nemunhu dzanga ine mukadzi kuno. Saka ini ndikaenda ndichienda kumusha. Hama dzemurume wangu ndinodzibata sedzangu handitonyanyi nenyaya kuti pataitaurirwa tichiparidzirwa ndichikura tainzi ukanga waroorwa iwe ndaitarisa hama dzemurume then hama dzemurume dzinotariswa nemurume wako. Saka ini ndaitarisa hama dzemurume iye aitarisa hama dzake futi. Saka dzangu dzanga dzisisina anochengeta kana kudzapa asi ndandisingazvitarisi zvakadaro. Ndaiti kana ndichienda kumba ndinoro kuti izvi chikafu chanhingi, izvi ndezvatete nhingi. Kana kuri kutengera hembe kana kutengera bhutsu nechikafu zvese ipapo nemari yechigai nemafertilizer nembeu ndaiendesa ndichindopa. Pandakaenda ipapa ndakaenda ndakarongedza mazuva ese kuti achindoti uyu zvake. Kumwe kwacho kwandakaenda kune wainisa maningi. Uyu mukadzi anga akatoendayo kuti waitomuziva. Asi imi kana kunditaurira. Pandaichema ndichiti tete ndo zviri kuti hanzvadzi yenyu. Hawana kumbobvira wanditaurira asi mukadzi yeye anga atori. Zvinhu zvangu wakatambira. Ndichitotarisa bhutsu mumakumbo wangu wakatopfeka. Ndichitofunga ndikati asi mai awa ndozvawatori. Ndobva ndanyarara. Nekuti ndatobva kuendesa bva ndazotozvinzwa ndatondorara mumba kwawo. Hawana chawakataura. Saka pandazozvinzwa manje ndobva ndabata namba dzegirlfriend ndandinadzo ndobva ndafona ndikati makadini zvikanzi ndiripoka makadiwo ndikati ndimunonzi ndini mai nhingi ndimi zvikanzi ndikataiwa ndanzwa kuti makandoroorwa ndinokutendai chaizvo nekunditura mutoro murume uyu tine wana 5 ndakambokutaurira ipayo ya28 mukati maregedza zvino iko zvino zvaiwa mauya ndinokutendai zvakanyanya haachengeta kewana ndokumbira ngetowana. Mwana uyu ndakuchitokupai dangwe rangu ndakutokupai ndimi mochichengeta ari kuenda kuchikoro. Haana kunditaurira akati hanzi wana awa ndina mai mumwe chete wandakarambana naye ndiye ane wana 3. Ndikati aiwa ane 5. Wekutanga na mai wake wanogara kwakati, wechipiri ana mai wakati vanhu vandikutaura nezvavo wakatoroorwa wakagara musha wakabuda. Wechitatu andinoteedzana naye haana kuuya mumusha kundobika asi akangoitiswa mwana aripo. Saka mwana iye hanomboya mumusha. Wekumusha wamuziva sinomuziva. Uchizouya inini wechi4 imi mai wechi5 garai hei mai maita manditura mutoro. Ndozvandakamuudza. Saka ndokubva afonera murume kuti ndozvandaitwa. Murume ndobva atanga kundituka akati wataurire nemukadzi wangu ye urutukire mukadzi wangu iwe wandichatokudi. Ndikati ora inini handirambwi marambire yayo uya wandipe gupuro. Ndokubva ati alright. Saka ini ndakatofunga kuti ari kujoka. Ndokubva ndatoka bhazi ndautodzoka.
Pandakandorara vanhu vakati iwe murume wako ati ari kuuya atoti akwira amunzira ndikati alright zvikanzi vandamufonera vandataura naye zvikanzi gara ikoko ndiri kuuya ndoda kusvikorowa musha wenyu wese saka ndobva ndaenda kumapurisa bva ndadzokera kumba bva ndaenda nekumapurisa bva ndawataurira zvikanzi ai taurira wekumusha taurira masapu kuitira kana pakaita hondo unoziva nodini wanokumiririra wanenge waripa hapazitonyanya kurwiwa ndikati ndobva ndaenda bva ndadaidza samukuru ndobva ndadaidza manext door ndini ndaidaidza nekuti ndakataura kuti pawakanditora pakanga paine chaunga chewanhu akaita white wedding so paunondiramba ndakawe futi panenge pakaungana wanhu ndobva wange waripuye ndobva auya kudaro ndokubva semunhu akaenda kumusha obva andotuta zvinhu zvese kumusha akandotuta hembe dzake zvimagumbeze mashitsi akatakura akaenda nazvo zvimwe bhegi randakanga ndakasiya rakazara ndakasvika bhegi rokumba kusina ba kuine hembe dzangu bedzi akura aenda zvake saka ndakati kana arudzoka pano arudzoka achidei ini bva ndatiya imba yangu ndikati kana adzoka kudare ari kudzoka kudare mudzimba hapindi tanga taane mombe tini asi takanga tisina pandakamuona anga asina kana huku kana imbwa mombe idzi hapana kuti mombe yakapiwa nehama yake taishanda mazuva anga ari kubasa ini ndaenda kujana iye ari kubasa hatina kumbotsvaga mujana ndini ndaenda kundodzifudza saka dzanga dza14 saka pamombe 40 akauya achindiramba inge dzakabva atora 3 ndokubva abhadhara kuti imombe dzerora ndobva atora 2 diki ndobva apa mwaputumhuru mukomana last born ine 10 years tine mwana wairi first born now ine 15 years mudiki wacho nezve akutena 11 years mombe dziya ndobva ndipa dzangu 2 dzairwarawo 1 yakafa kwakasara imwe umwana ndizvozvo 1 yafa 1 yasara saka bva atora 5 mazimombe achaitaura iwayo ndokubva atora mazimombe iwayo ndokubva aenda unobhadhara lawyer ndokubva atora mombe imwe dzimwe ndobva aenda kunopedzisa mukadzi wake ndokubva asumuka saka kana akauya achiti ari kundiramba akauya akabvisa gupuro rake hama dzangu pandaitaura dzikati ko iwe waigarirei kati ndati zvichapira ende ndaishingirira imba yangu handambofunga kuti zvicharamba zvakadai ndanga ndatojaira shuwa ndakagara 14 years handidi kunyepere kuti ndine kana kuti ndakapedza gore tiri murudo hatina kuita gore zvekuti nanhasi handidi kuona chinonzi marriage handidi hangu kana murume pamberi pangu handidi kumuona ndokubva ndazvikanzi nehama dzangu iwewe chitiudza kuti mwana wedu akutadzirei chinongedzere chawatadzirwa haana chaakakwanisa kutaura tichigara tese tiri kuno kunde tidzokei picha namashure tichidzoka kuno tiri kuno kubasa aiwedza kufona zviya zvekuti anoenda kune ondo munozwa malaini emuna maraini mamwe anenge akachipa anochinja maraini ondifonera achindipfimba pamwe pacho anotuma shamwari dzake kundipfimba chaaiita aida kutsvaga mhosva handina munhu wandakabvuma pane vanhu wese waindipfimba pamwe pacho chitora kuti ndozova murume wako anoshusha wadi tidana nehedu handina munhu wandakabvuma kusvikira ndega ndakazozviona kuti iri itsotsi ari kuda kutsvaga mhosva zvino mhosva haioniba handisi munhu wekuda wakuda saka aiwedza kufona kana pamaapu aienda achinditsvaka ataure neni asi akatadza kundiwina saka kana pamberi pahama dzangu akabvunzwa kuti akakutadzirei akashayiwa chekupindura kana hama dzake chedzo dzinoti iwe waramba mukadzi uyo akatadzirwei iye ari kuti ini ndiri kuzwa chandakatadzirwa inini aihura ini handina chimwe chinhu chandinotaura chandinoti iye aindiitira chandakaona chakashata aihura aakuwakadzi anga asingabvi wana anga asingachengeti kushusha number 1 asi ndaishinga zvakadaro saka akati pandakarambwa akabva ndipa gupuro iye ndobva tosimuka ndokubva aenda asi akaenda hanzvadzi yake makapiwa gupuro remari kwadaro makapiwa gupuro remari bondi 40 bondi okay akatokwira bhazi kuuya naranga atodzoka kubasa akatokwira kuuya ondodipa gupuro kumusha saka nekuti akanga atora mwana November
ndokubva adzoka kuno muna December. Inini December yeye ndobva ndaenda kumusha. Ndokubva adzoka futi muna December. Saka achibva aenda. Ibva tatongoparadzana ipapo. Saka pataparadzana ipapo haana kubvira akataura kuti wana tichaita sei kana kuita sei. Inini mwana ndobva ati inini mama mwana akanga atogara atoenda. Mama ndoda kuenda kuchikoro kuna baba wangu ndikati bora iti mwana situation uri kuiona enda. Ndobva ndarongedzera mwana. Ndokubva aenda. Mwana ako akatanga kuchema achifona. Mama handina kugara zvakanaka ndikati ndokwa baba ikoko. Wakati uroda kuenda pababa. Ndikakuudza situation. Gara ndokuna baba ikoko. Saka vanhu vemuraini ubva watanga kufona wandisingatozivi. Munedi here kuti muri kusiya mwana achitambudzika. Ndikati aiwa uyu akura akatanga kuenda kuna baba. Handikwanisi kumutora nhasi ndikamutora mangwana anochema neni. Ukama hwawo waifona wakati torawa mwana achengetwe nababa. Ndikati mwana akanga azvipira kuti ari kuenda kuna baba haafaniri kuti inini ndimuteere. Kana aona zveikoko zvawawa achadzoka ega. Saka akazodzoka mheno kwaakazowanawo mari kana kuti akafamba netsoka handizivi. Ndakazongofonerwa kunzi mwana akumba. Saka ndazotaura manje nemwana. Mwana akumba kwakuchitora mwana wangu kwakuendesa kuchikoro. Haana tete waya wekuuya kutonipa gupuro nemurume wabva wateera kuti ndauya undoona mwana kuti akasvika here. Ndobva waona zvedi mwana akasvika. Ndokubva wati wamutore akati handidzoki. Hanzi mwana akaramba. Ini handisiko kutonzwa. Hanzi ndobva wazodzoka futi wakati tauya kumwana kuti tione kuti aende kuchikoro. Mwana akati endai henyu. Ndokubva wandifonera zvikanzi mai guru ndoti tironge nyaya yemwana kuti toita sei mwana tione kuendesa mwana kuchikoro. Ndikati musi wakaenda mwana mai wepo. Musi wakanga mwana akaenda mamazuva akaenda iwayo zvimwedzi zvaakandogara. Hamuna musi wamakamboenda mukandowaona. Mwana wangu ari kugara wega zvamava muchiziva. Nhasi mwana uya kumba mataura naye. Makuya futi kwandiri ini ndinokupindurai kuti honai ndiri kure imi ndimune mwana ikoko pedzera naye. Zvikanzi imi ndimune simba kutaura nemwana. Ndikati chamakatadza musi wamakauya muchindiramba. Mungadai makabva maronga nyaya yemwana. Zvino maifarira muroora mutsva. Saka nyaya yewana imbotaurai newana ndozvamunoteera. Zvataura wana ndozvamunoita. Saka kubva ipapo hawana wanoita kuwa vana. Ndinochengeta wana ndega. Ndonoti wana wadyi noti tiri kuno hatirimi. Kutenga chikafu totenga zvese hembe mauniform zvese ndinoita. Iye haaita ari kudya yake mari yake. Saka ndikaenda kumusha. Pandakaenda kumusha muna June ndakaenda kumusha. Ndasvika kumusha paya handina kumbopedza 2 days ndanda kutanga kutofonerwa kunzi tiri kudai kuno uyai musaine mapepa. Tiri kudai ukoti makabva makarambana nemurume saka uyai musaine mapepa. Ndikati kurambana kurambwa kwandakaitwa handizivi mutemo zvaunotaura. Kurambwa kunosungisa here kuti maakutondisunga ini ndini ndakarambwa. Anga achifanira kunge akarepota ndini. Apa handichanzwisisi kuti munondifonera muchinditi uya kuno usaine mapepa nekuti ndakarambwa. Ini ndikutorambwa kwandakaitwa kwakatobhadhara. Siyei zvakadaro ndiri right. Ndakakwataura ndikati ndiri right. Gare henyu. Zvikanzeyo titi tigadzirise. Ndikati hapana chamunogadzirisa ine zvinyangu zvakagadzirisika kudhara. Ende vakaramba vachifona kusvikira ndidzoke kuno wachingondinetsa. Saka dambudziko handichazivi kuti ndoita sei. Ndikangoenda kumusha akutotumira wana. Ndikaenda kumusha akutotumira wana. Saka mwana agara uya angamboenda kuna baba. Akuchinetsa manje nenyaya yekuti haachagarisiki. Akutaura kuti mazuva ndandiri kwa baba tanga tisisina chikafu. Saka takanga takuenda kubhawa. Ndokwatata kuwana mari yechikafu. Makore mangani? Ndokwatata 14 years. Eish. Ndoko wakanga wakuenda kuti wandowane chikafu. Saka wakanga waenda ikoko ndoita zvekubhawa ikoko. Uya wowana mari yechikafu. Saka ndonyaya yangu iwana washewe. Ndonyaya yangu wana wamwari. Right. Totsvaga rubatsiro chokwadi. Right. Saka iko zvino uyu munhu akutogara nemukadzi wake ushu. Hello. Hello. Saka izvozvi munhu yakutogara nemukadzi wake ushu. Wanombopedza mwedzi wakabva watotorana. Right. Asi imi muchato wenyu muchakabata.
muchato ndinawo ndakasunga. Okay, saka panonzi wakadambugwa makambodedzwa kunzi kwai uyai makambotumigwa any someone here na lawyer any bepa rekumuti makasign or something. Handina pepa randakaona, handina. Asi ndakangonzwa kuti anzi akabhadhara lawyer rekudimbura muchato, asi muchato ndinawo. Kana musati madedzwa kunzi no muchato udambugwi musati maisaina zvomunoendawo munosaina kana kuri kuti hamusi kuwanikwa imimi muri kunokumba kwenyu kwamunogara address bepa iro raitosvika rotogamuchirwa nemumwe munhu rosainirwa nemumwe munhu. Zvino kana musina chamakareceiva kumba kwenyu kana anything it means kuti muri monyari kuvhara muchato awaona udambugwa. Asi imimi nekugara kwenyu kwamaita 14-15 years nemurume uyu makagara naye matimi mamuna mumbofara zvinosvika kana gore makangotanga kupinda mumba masekutanga nepamakafara pamwe pese mainzi muri bhini rekutoireti tiri kuda kuzadza bhini hauna basa maiudzwa zvakawanda handitika maiudzwa zvinhu zvakawanda muchitukwa muchitsvinyigwa muchiita sei ndo zvamaiitwa nemurume uyu. Saka you wouldn't want kuti murambe makabatirira nditi pamuchato apa. Ndairamba ndakadaro ndichiti pamwezvi inja pamwe ndo zvinoitawo dzimba. Saka iko zvino akazoinda manje nemukadzi uyu antika ende chinotaridza kuti murume uyu rinotori dhimoni ende akatokuvengai mamakaroorwa nemuvengi wenyu kola mamakaroorwa nemunhu asingakudii maigara nemuvengi wenyu maigara ndichichema chete ndichichema zuva nezuva musoro nanda kutofunga kuti padzimwe dzenguva musoro uyu kutema uku handichazivi ndofunga ndanda kuda kutopenga asi kubva musi watasiya musi wa8 December 2001 kusvika nanhasi handiri kunyepera yandidapiritsire musoro randati ndani. Maigara nemuvengi wenyu. It happens a lot of times kuti unororwa enemy yako. Munhu unofunga kuti murume wako ka hafaniri kuchema everyday. Of course imba ine up and down. Hanti but ukaona kuspenda 95% uchichema uchiudzwa mashoko ari hating like that anomaona woita 5% muvengi wako achikutaura kukudestroya kuti ndoda kuya kurova imba yenyu kuno ndoda kuzodii ndoda kudii achikutumira vakadzi achitaura nevakadzi muvengi clearly angasina respect nemi anomaona angasingadi right. I'm happy nandatokangana nezvazvo ndikuona mucomment section pana advocate anditika vanzi vatembenge vari live nhasi anonzi Nyari Maposa atembenge ari live nhasi naandisendi namasikati panapa achitaura idzodzi nyaya dzamukutaura idzi achipa advice kuvakadzi anditika saka I don't think because munin'ina wedu uyu anga ari kuda vanhu vakuramba chindifonera ndiri palive. Okay, I tell them kuti I'm on live. Let me try and write them a letter. Let me write them an SMS. Antimaona. So pakadaro panotinetsei saka zvandichaita ndezvekuti guys munin'ina wedu ari kuda rubatsiro rwekuti muchato akabata antika iye ari kuti ndiri kudawo kuti ndisuwe mukadzi uyu andipowo mari muchato divorce ndosaina kandasuwa vanhu kana bepa redivorce rauya ndomusainira divorce rake asi for now muchato uri existing ndoda kusuwawo mukadzi uyu handiti chero wakatiwo chinemba yakundogara negirlfriend isina girlfriend tetemene. Okay haina plus kune girlfriend kuti atipa zero. naitotonyorera tsamba naitotora tsamba saka nyaya iripo ndekuti vari kuti vanemba futi yekutauni yayi yakatoga mukadzi uyuyu ari kutoga muzimbawo akutogara mumba imomo saka she wants at least kuti paitwe justice panyaya yemba kana baba vada zvavo kuenda nemukadzi wavo ngavachisiya imba kumukadzi uyu nevana antimaona uvosainawo mapepa aya oenda antimazviona. So she wants help now because havana mari vari one haamuchengeti vana murume uyu hadini antimaona zvese ndio vanoita nemari yavo iyoyo anongashanda mahouse girl iyoyo andimaona saka vari kuda kubatsirwa kuti at least paite munhu anovabatsira kuti vakwanise kuita kusungisa kusuwa mukadzi uyu antika kuti akwanise kuvabhadhara mari voinda vatiwo futi vamukirewo futi kubasa kwomurume handi vanokuziva kukoti kubasa kwomurume anonokuziva here moenda kukoti vanobhadhara maintenance anoclaima maintenance kuno SA kunoko vanoclaima futi maintenance anoshanda mugadheni imomo chete anoshanda mugadheni mugadheni imomo munoshiyanazve koti nokushandisa kana chipuwa 2000 nokupuwa 1000 revana handiti anoti ana chaari kuita kuwana dai akwanisa kuchengeta wane zvekuti aenda zvatondirerukira ngaaenda hake asi wana wake ngaachengete nekuti waka wasimbopiwa mutupu wangu ba
Animaona. Saka imba ngaidzoke kwavari. Saka vari kuda kuti vabatsirwe. Saka ndatongofunga kuti tatida kutsvagirwa lawyer runobasa, but sezvinei nyari ndatozofunga nyari aripo. Ndichakupai advocate yenyari usho. Anoti ndiye anoita idzodzo nyaya idzi kuZimbabwe. Okuitirai zvese. Okubatsirai. Hakubhadharisi. Chataura naye. Hakubhadharisi. Okubatsirai. She's entitled guys to share yavo. 15 years vane munhu usho. Vongonzi kwa iwo uri bini ndoda ngokuzadza chete. Animaona uri bini woindako wonoiswa bondiro $40. Hanti mashona aibudi. Hanzi murume is the one to be sued. Vese mashu. As it is, I think vese right now. Kungoti vafile bambenge vachichema kungoti vafile bo. Aiwa shumbulesi vese ngavasungiwe. Vese hanti mukadzi vakambotaura naye eri paipa vachimudza kuti akati ndasingazivi sori ndananyebego. Kasi 5 years later vakazofind out kuti ndiye futa ainda kanogara mbai mavo imomo. Hanimona imba iri mustamani nayi, but imba zvoti iri mustamani andiselina hazvina basa because vane muchato. Chereka nziri musitare murume asi muchato uri existing muripo. Iya tanzi kaisa achitaura wanaro kuti ndakaisa musitare mukadzi mbiki. Ndi mukadzi mbiki akauya manje apa. Imba yacho vepo. Manje pa 5 years. Anga pataka imba iyi anga atowepo kudhara anga wanga inini ndanisingamuona asanga atowepo. Okay, hanzi she needs to listen. All right, kuri kunzi kune live yaitwa maskati. Hanzi nevakadzi vese tokumbira kuti muteerere live iyoyo yaitwa maskati anasi naadvocate ava pano papage pedu panapa. Saka ini ndichatora linki ndokukandirai kuWhatsApp. Mungobaya papo panoenda kukandirai inokuindisai kulive iyoyo straight. Makateerera zvenyu muchiteerera zvese zviripo. Kana mapedza then ndochizokuita batanidzai nanyari uyu kuti akubatsirei. Kana akaisa imba manje musitare mukadzi then apana madhiri. Apana madhiri. Kana akaisa zvechokwadi musitare mukadzi uyu then akapa mukadzi uyu apana nyaya. Asi still pa 1000 vanoko 2000 vakurawo iyoyo kuti zvigwadzewo ikoko inde munoclaima 1000 revana. Iwe wona 1000 ndiro voita sei kumba kwavo ikoko. Hambo pagari mukadzi ye. Andimaona. Musanya kubatikana imi chitoenda munoona live iya and ino tine imwe yedu iri kuuya izvozvo so anti kana mchidamboteerera then usiku tsvagai hope nelive iyo advocate then inini ndokubatanidza ari kuZimbabwe probably right now ndingasiri online ndokubatanidza inaye mangwana then okubatsirai kana maita time muenda kuZimbabwe munofamba naye anokubatsirai nokuti ndokubasa kwake koko kunyaya dzevakadzi dzodzidzi iloyara izvozvo. Alright, tete maita basa. Ndinokufollowai kuri kuYouTube handikwanisi kuuya kulive saka ndichiona nyaya dzenyu dzese ndozviona kuYouTube saka ndizondoenda sei kumalive. Wa muna Facebook? Ndidi ndakatoregedza dzavo dzevakadzi dzidzi. Mudi Facebook. Alright. Nyaya ichauya ndichataura nevakomana vanoita zvokuisa malive yakuYouTube. Ndichavaudza kuti vaisa live iyoyo nhasi kuYouTube. Andika kana kuti kana tisina kuwabata by Monday asinenge apa kuYouTube so that moiteerera. Andika then moitanzi munowina. Vanowina noti 14 years is not vanotsa kuti imba yakavakwa rini. Kukota vasi mapenzi woka. Vanotsa kuti imba yakavakwa rini. Kana yakavakwa vanhu varora vari vese. Animaona. Imba yavo nevana. Haina 5 years baimba. Imba inofanira 3 years. Hey. Zvotasva zvakaitwa rini aiwa munoiwina nyaya. Munoiwina 511 unotosungwa even nemurume womunhu unosungiswa kudani nemurume womunhu unosungwa 511 unosungwa kuno iwo kuno usungika kuno retete. Saka mwenye wawo sachangogara kuno kawachadzokera kumusha zvoti Juni vanhu ko Juni zvavari kunzi vanhu ngavachinda saka wodi ende mukadzi iye pamwe anenge ari mucomment section imomo. Anofanira watoripo. Nokuti padhairi hakuna munhu asipo unenge ari pachizviona zvake uzoya kuseriko. Hanzi mutemo waka aiwa tifani pano tina advocate nyari anoshanda nenyaya dzevakadzi ari kutouya ari kutodzidzisa izvozvo pano mazuva ano ari kutouya palive pano achidzidzisa izvona andiselina advocate nyari because people give each other wrong information about mchinjo kwemutemo uko. Saka she was here the first time, she was here again the second time today. Acharamba achiuya panapa naAnselina. Mutemo hauna kumbochinja uchinzi hanzi vanhu ngavadanane vachita ukateerera malive ake unyatsozwisisa ndi lawyer
advocate ndobasa iroro rake iroro akadoti akataricha out kwandiri ndikamuti hai dzinyaya dzenyu dzemutemo idzi nda kuna Andiselina ndo anonyanya kusvigona ndoda nyaya dzine ka5 bumbicha ndikatomisa kuna Andiselina saka ndakati wakuda murume ndawagarawo vari kuda kaidzofa wakadzi wese wagara nawo ka hapana wakagara naye 3 years even 2 years dzechi hadzina kupera wekutanga anonzaka vari kuda zveyo 5 rounds dzamaipuwa kwedzi vari kuda zveidzo 5 rounds dzamaimukigwa muchiuya kopuwa kwedzi ndo dzavari kuda zvo idzo 5 rounds idzodzo rusi rudo aida kundiuraya saka mukadzi ende zvanenge achidawo idzo 5 rounds zviki idzodzo sachiugosi vakadzi vanotofara ndo zvanenge achingoda saka ipo papa chipaitita zvotomukirai usiku achingoya kuzokumanikidzai papapa anenge achitogona pamwe pachangasi inenge yaitorara kutotadza kuti amenda tichambozivi inoti yaitorara pamwe pacho pamwe aitorara atori pakati yobva yatorara saka zvinova zvinetserei handizivi zvakaoma saka iye mukadzi akatariwa awari kuda imba ngawaiti isa iye mukadzi yeyuyu unoshandepi wanayo iko nezvakutongoshandawa kunoku kwacho akasiya kwaiwari kanotaro regai apuwe idzo 5 idzo dzinenge dzichingovata kudaro nando dzaanoda asi chazoionawo nhamo yacho kumberi akavhunduka iyo imba yakapuwa iyoyo yamakavaka iyo ndo yakangovhunduka yaari kutoda nekuti konezvi ari kutoda muchato waari kuda ari kuda imba ende kana chinzi wakatokupuwa wakatopuwa shu but anyway munongopuwa imba yenyu beki munongopiwa imba yenyu beki kana yakanga muchiti ine 5 years period of 5 years apa ina antini munongopuwa mari yenyu beki zvakaoma orit kola chite moti mukazitela ndokubatai kuseri ndokupai namba ndokuisai ukapu naningikiri naadvocate ndokubasa rake vanototema ofisi avo vakadzi vekuzimbabwe anditika then totangira ipapo mandirerutsira zvokuti konezvi ndinomborerukirwa maita basi alright thank you very much mani ntechizotaura alright maita yanyinyika yezimbabwe maita basi right handiti munoona guys varume ava hanti munoona varume mahwa mashoko anga achitaurwa namunina wedu apa achitaura kuti ndo mashoko aiburutswa nemurume uyu hanti mamawa mashoko anotaurwa nevanhurume vanhurume muri mucomment section kana pachitaurwa nyaya dzakadai hamubudikiri kana mucomment section kana kukomenda sine murimo hanomuona paipa tizoti varume imbwa motikai vakadzi tinowanza kana indikazoti kune vakadzi chinhu chinonzi selfishness munochiziva be selfish moti sisimerera kunyengera vakadzi kuti kwanzi vasiye dzimba dzavo vaite zvinhu zviri selfish ini ndadzoka ndati vakadzi be selfish handi muri kuzvinzwa ndakambokudzai ndikakudzai ndikukudzai futi be selfish put yourself first put yourself and your kids first murume uko kumasure uko nokuti haana basa nazvo anoenda kugirlfriend onokutumira mukadzi wake picture mukadzi onotumira mukadzi wake picture oti kune mukadzi wake kune mukadzi wake uri kutukirei girlfriend yangu kana ndimiwo guys kana ndimiwo anyway kwai naadvanced anoti tese advanced hatizozivi musi uchauya muroora apa tinogona kuva zvinhu zviri shocking but zviri sei zviri zvisinei tichangomirira utiona guys pano padiaries pano antika moto watiri kutaura 2023 unoyi madzimai please be selfish that's the motto antika #be selfish think about you and your kids first hani muri kunzwa izvo zvimange ndiri kusvika muri kunotambira vakawanda venyu chero ingave mari yemakitchen chero ingave mari yemutoilet antika muri kunzwa madzimai ndiri kutokudzai palive handisi kutombokudzirai kuseri varume vacho vakateerera muchinotambira imbowanaiwo nguva yekuti mutore mari iyo mubude mumboenda kunogara munandosi mudle mari dzenyu handi muri kunzwa muri kuona kuti mai vakavaka imba ivi yasiyiwa vakasiyira mwe mukadzimba imbobudai muinde kunogara feed that body that works handi muri kunzwa inde tora vana vako uinde navo paunoziva kuti pandiso chikafu chinonaka nema-ice cream musuwe vana rega vadzoke matumbu akakura kudai vachidla mari iyoyo chikafu zvemuno maumbu 500 rand chaicho unovaspoila vana be selfish because momene nokuti ndabata mari ndakumhanya nayo mumba kunopa kuno murume ndakunodai so musi iwoyo anokutsvagira nyaya yekukuudza kuti ndakuenda kwakati kunodai iye achinda kunodla mari iyo negirlfriend mari yako inenge ichitodliwa negirlfriend iwe uri mumba uchinzi ngatidle matemba munhu anoomera nematemba munhu anonyima munhu matemba kuti usabate matemba angu usabate sipo yangu
usabate dovi rangu, dovi munhu wemurume. Anti munoona. Saka please be selfish. Next week buda kuti muposte mapicture yenyu muri kukompa mawo penyu apa muchidla muri kuma restaurant ndocho kunzwa musaposta muchibaranzi musawe. Mazvinzo show us. It's an achievement because if you don't show us andika your husband anika chipostwa ne girlfriend kwachidla mari yako yoyo ne girlfriend. Animaona take your kids out. Do that nice hairstyle. So kuti unoomera kuti andigadziri musoro just because ndoda ku imba yaenda apa. Yatopiwa girlfriend iyo vaivaka yakanyotswa musari girlfriend. Chero vakazonoipiwa ichatoita fight betu kuti vadzose kuimba yoyo back. Inotakaita hondo icha involve spiritually and physically. Handimukona munhu womurume anodla 10 liters dzedovi. Kudla 10 liters dzedovi munhu womurume kuti ari kunombora chinombora every day 10 liters dzedovi. Achiti unemka kusabata dovi rangu. Matemba chaiwo matemba aya matemba anenge akasvinura aya. Usabate matemba. Usabate matemba angu. Vaumana pasi pane vanhu kudenga kuna Mwaruko. Dovi rinonoungana mudumbu. Be selfish madzimai. Imbopfekawo bhutsu yaunoda. Ndaudza vasikana vekudurban apa. Vasikana girls dzangu dzekudurban dzekwaiti. Kati asikana memories you create your own memories. Anditi ukazonzi nhasi wadzokera kumba unati waretire wadzokera kumba kunogara unenge uchituka bato ufunda komu album moti ndini uyu andika have a dress of your choice wardrobe mako usangojera ngoenda kunokotama pese chungonokotama chimboita time yekuti unoti ndoda kutisonisa dress riri pamwoyo pangu rawakamboona rakapfekwa nomwe munhu unoti ish ndinorida dress rakanaka iri imbozvi pamwe kuti ndoda kutorisonesawo dress ndoda kutoripfekawo dress irori. Animaona those are your own memories. Ndezvako iwe it's for your ndezvako. One day unozoti ene ndine apa ndine chokwadi. Kuti ngoti sengori tiri kunokokota mai kumabhero. Tengore kumakota mai kumabhero. Mari yacho ndaingopa murume. Ndoti murume ndaunovaka uzodai. Ndano murume unovaka uzodai. Asa hapana chandakabuda nacho. You have that one beautiful dress of your choice. Handi muri kunzwa. To those who can afford my labels iwaya vanokwanisa buy 1, 2 put them in your wardrobe. Antimaona that is sure yaunofuna kuti bhutsu ndinoida chete ndinoida ine mwoyo wangu wese. Kurovera moyo kudombo ignore a lot of things, just go and buy. Be selfish. You first and your kids. Murume kumasura upesera iko zvinoregai vafamba vachidliwa magaro neuko. Siya musatengere kana mapendi. Musatengere kana nduwe. Regai varembedzi vachiinda kuma girlfriends kuko vakada kuti girlfriend ndoda munhu naye akasina kupfeka pendi ndiani. Hata vagona kutenga pendi. Siya varembedzi vachiinda. Mari yekumutengera pendi tengera vana vako mapendi. Majoki. Mari yekumutengera pendi zvitengere iwe pakaite mapendi. Mr Price uko kana kumeno kufortune uko. Antimazviona. Be selfish ladies is the truth. Kana murume wakachikubata senge kuseri kweruoko kuda kunge chikorobho kunge kaki, you are allowed. And you have our support. We support you. Because murume wako ndiye atanga hondo yachona. And sikuri kana une murume anokubata zvakanaka uri queen, treat him like a king as well. But kana chikubata kunge hauna basa, achikutambisa kunge chikona kunge usina nebasa rese, neyewo futi wana basa. Izo zvisipo yavagwira pamwe green bar chilangeni. Ndiyo yanzisabate sipo yangu. Langeni yoyo pamwe ndiyo yatonzisabate sipo yangu. Ibai roro langeni rota 6 rand. Kujaira namo kusvika pa abuse kusvika pa kujaira. Kuti ndanda jaira. Come on guys. Come on. Come on. Vanhu vaimbofa choose yourself first. Yes. Choose yourself first. Iwe kumberi zvimwe sekumashure uko. Right guys, hatina kupedza. Antika hatina kupedza live tukupinda pa part 2. Antika saka don't go anyway. Ndikungokata andikwanisa kujoina live idzi ite one live because dzakatosiyana. Animaona. Saka don't go anyway. Go and grab your beer, go and grab your drink again. Kana yapera mudzoke pano. Tiri pano ina ndisikuenda kuno ndingokata ndobva tudzoka ndingogadzisa wig yangu inenge yadzokere kumashure kuti isondere kumberi kudai ndobva ndatodzoka andika saka musaenda anyway tiri pano.